pamusoro imamba pamusoro eredare ndauyawo nenyaya yakamhangarana tendai mushonga case 84/26 tendai mushonga anobva muvhileji kwakahari achimhangarira Gilbert mushonga anobvazve muvhileji kwakahari iri nhau yedeformation of character kupomerwa zvinhu zvisina umbowo zviona vandana kudai chakumbirawo tendai mushonga simudze ruoko rwerudyi wotedzera zvandakutaura ini tendai mushonga ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ndotendaisa ruoko pasi. Gilbert mushonga simudza ruoko rwerudyi motedzera zvandakutaura mashure. Ini Gilbert mushonga ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chisa ruoko pasi. Tendai mushonga tokumbira kuti udzewo dare muchidimo ukagara pasi tasakisa kuti ungoti mhangarira Gilbert mushonga. Ndakagara mumusha mamushonga, ndakakurira mumusha mamushonga, ndakaita 35 years ndichikurira mumusha mamushonga. Ndomusha mandakakurira ndomusha mandakaberekerwa. Ndobva vandipa stand yavakandipa, ndobva ndavaka musha wangu mandakavaka pastand ipapo. Ndobva vachindidzinga pastand ipapo vachiti handisi mwana wepo, ndakutsvagira vamwe baba. Vachiti nditsvagira vamwe baba, ndakati hai nini zvokutsvagira vamwe baba handizvikwanise. Ndobva vandidzinga pamba pangu mandaigara. Akakudzinga ndiani? NdiGilbert mushonga. Akakudzinga nechikonzero chokuti ainditi hausi mwana wepano. anga akupa pekugara ipapo ndiani? Ndiye Gilbert mushonga. Ndiye akakupa zvekare, ndiye akakudzinga. Anga pamba ina mbuya mai vacho vakakura vachichengeta apo vacho. Ndopavakakupa. Saka mbuya nababa nasekuru vasisipo ndopavakudzinga. Ndopavandidzinga. Amai vako vari kupi? Vakashaya. Ukama hwako naGilbert hwakamira sei? Ndibaba. Gilbert ndibaba? Ndonyakukubereka? Ai, mukoma baba wangu. Mukoma wababa wako? Baba wangu vakashaya. Tsanangurira dare chizvike. Baba wako vakashaya? Angari munin'ina waGilbert? Angari mukoma. Angari mukoma waGilbert? Amai vako futi vakashaya? Vakashaya. Wakakura uchichengetwa naambuya? Ndakakura ndichengetwa naambuya nasekuru. Naambuya nasekuru? Nasekuru ndobva vazorwara ndakatovabatsirawo mukurwara kwavo kusvikira vashaika. Saka Gilbert akukuta uchisiya hausi mwana wemamushonga 35 years uchigara mumushonga. Ndatovaka ndatopedza kuvaka ndakutogara mumba kwangu. Wakaroora? Ndakaroora. Une vana vangani? 3. Une 3 vana? Gilbert mushonga zviri kunzi natendai iwewe ndiwe wakatomba pekugara mwana wemukoma wenyu akakurira musha ane 35 years akaroora atone mhuri. Mushure mekunge ambuya nasekuru vashaya ndopama kuti muti haasi mwana wemumusha mamushonga. Ivo vabereki vake vese vakashaya. Tsanangurira dare moti chinazvo. Vari kutaura ndopukana naye nokuti munhu akachengeta kuti ndambai vavo ambai vangu vakufa vakanditi iwe ndiwakusara pamusha, asi mwana wati kuchengeta vanoti vakuti uye asi mwana wakuti ana baba vake vaya pachidoko. Saka iwe unofanira kufambira nyaya dzatoni kudzipedzi. Saka ndakafamba svikira ndasvika kudare kwamurapi ndokwanotonga nyaya
vachona vakabuda vakataura pekutanga vakaramba tikadzokera pechipiri tati kuna mambo isitaura zvemajini vazodzokera nerweseri kuna mambo murapi vakati aiwa nyaya yedmin ishe murapi nyaya iri pachena mwana ndewangu seiti madini saka patakazoita kudare kwachona tasonza murapi naishe nyaya yenyu yakapera kare baba vemwana vakabvuma saka pataenda tasangana navo vataura kuti mwana ndewangu asi ndaitya mukadzi wangu saka mukadzi wangu akabvuma kuti tore mwana saka zvadaro kusaka toka nyaya iyoyo baba vake vakatipa munin'ina wavo ndiwatakaenda naye kunoona amai vake maiguru vake kusara pavana maiguru vachona vavataurirwa nyaya kunzi chii mwana ndewedu maiguru vachona bvavati inini munin'ina mungu haana kunditaurira kuti ndizvo zvange zviripo saka mombotipa nguva yekuti ndione iyenyu tendai nemukoma wake nehanzvadzi yake nemuroora ndivataurire kuti nyaya yakamira sei vasanza pakuti vati kana mapedza vataurira mozotitaurira toda kuvatora tivaendese kumusha tinovaratidza kumusha saka zvakaitika izvozvo uye akatorwa nababa vacho akaperekedzwa namaiguru vacho nehanzvadzi yacho nemukadzi wake vakaenda kumusha kwababa vacho vakandoratidza musha nepugari baba vake anonzani vanonzi Mtsau first name yacho ndeyoteka vanonzi Mtsau Mtsau sikadai nyaya yakambopinda mudare mava murape rini yakapinda na 6 December 2025 aiwa 2024 vadare kana mune zvimwe zvamungada kuziva makasununguka kunge muchibvunza Noita iwe tendai zvekutaura kuti kwamweni vadare unozviziva here zvapamba kwachidumbu zvokuenda kudare vakaenda kudare but vaindifosa inini pasina amai vangu vakatuma ofisa apa amai vangu vanga vasina kutoenda kunovaudza ndo nyaya dziripo nditi ndopandaudza ofisa kuti ko inini mukundizvuzvurudza munyaya dzavabereki ndopindira papi nyaya dzavabereki ndopandamonyara ndakadaro ndobva vaenda kudare vega kuti zvazopera seudare wakazvinza handina mudzi wati zvakapera sei zvapamba kwachidumbu wambozvinzwa muupenyu handina kupira ndakazvinza ipapapa kwaiva Gilbert iwewe simba rekuti uende kuna Tendai nyange makagara dare mukaziva chokwadi chekuti Tendai haasi mwana womusha menyu rakauya sei iwe akandituka aiwa simba iroro rakauya sei nekuti iwewe uende kuna Gilbert muti iwewe hausi mwana womusha munobuda mumusha muno inanambokutaudza kuzi nyaya takaitesa kudara paishi panotonga nyaya asi amai vangu vangatitaurira kuti mwana wakusara munhu mhasi mwana wamuguma izvo zvakandipa simba apa umbowo hwako iwoka ndiwo pamuromo ndikakuti ndipe umbowo hwezvauri kutaura izvozvo unondipa here ini chandinokwanisa kutonotora mamidzi ematongomukweva akaitwa nenyaya nakishi asika anobachiziva kuti uri kuya kudare ndaichiziva kuya kudare but ndangisingazoti nyaya yachona yakamira yakadai ndinangona pakamudzi information kukai saka ndakaita kutanga ndanzwa background information yachona kuti yachona yakatizvipera amai vaTendai vakashayika vakashayika vatorambana nemukomana asizvo zvandakubvunza vakashayika iwe unombozvato nedzimwe nyaya dzaunadzo mudare munomiwo akaripa mombe yamamberi vani inini vanhu vakaita kuda kugara mai vaana kuti vanakutombogona kupinda musiko vanotuma utaurisa zvakawanda uzvinzwa vanhu vakaenda kugwara mai vako uri kuita sei ane mhosva ndeyani panyaya yacho iyoyo nyaya dzacho haudzizivi kuti zvii zviri kukonzeresa
iwewe ndiwe trouble causer ipapo wakuda kuti hanzi zvakazenge zvikazodai. Chaunacho iwewe chinogutsa dare nhasi uno kuti ndo chikonzero chandiri kuti Tendai abude mumusha mamushonga. Hapana chauinacho. Iwewe wataura uchiti akandituka. Saka kukutuka kwaakaita ndo kunoita kuti umudzinge mumusha. Aiwa, chakaitika ndechekuti atitoda rume atikaendesa paishi. Tikasaka baba vacho. Saka papato pakati mwana ndiwangu wakamutora akaenda naye kumusha kwavatinombatisa. Izvo zvakamba simba rekuti nditi iwe uchienda kuna baba. Mwana uyu akarerwa mumusha mani? Ndisi takamurera. Ndo wakamurera? Saka baba vacho makaitei nawo? Baba vake uyu pavakabvuma kuti mwana ndewangu vakaitei? Vakanzi namambo munofanira kuripa. Saka vakaripa here? Vasati varipa. Iyo nyaya yandinorudzikira pamwe. Saka ukusei wazoendawo kusei kana baba vacho vasati varipa? Chandituma kuti ndende kuti vakatora mwana wavo vakanoratidza aiwa no vakatora mwana wavo vakamuratidza kumusha. Iwo unofanira kuripa kaka kuti mwana uyu kuti muzogara pasi mutaurirane kuti mwana woita sei. Kozi kuti mwana achadii haisi nhau yako iwewe Tendai, inhau yako nababa vake. Baba vake uyu kana vati mwana ndewangu vanouya uripa mumusha mako iwewe handiti? Kana varipa mochigara pasi kuti moita sei nemwana. Zvamawirirana kuti moita sei nemwana mochizodedza Tendai, mochizogara dare mochizozivisa Tendai kuti ndo zvatawirirana. Handizvo? Kusi chikonzero chekuti umhanye kuenda kuna Tendai iwewe musati mapedzerana nababa vake chii? Konzero ndechekuti akanetsana nemukoma wangu mwana wababa wake. Ndatoenda ikatenda mapurisa. Ikatenda mapurisa vakapanana madheti ekuti anobva kuchachienda kunja kwavo. What ndakupai condition hampana nemadheti from Norway. Hampana nemadheti. Ndakupai condition kuti baba vake vanotanga vauya mumusha menyu uripa imimi. Vakanzi vari kuripa chi? Ndakanzi vanofanira kuripa mombe inoenda kumusha kwamai yekuchengeta paakaitwa nambuya. Kuzoripa futi kumuchengeta patakaita isusu. Kuzoripa futi kupinda kwavakaita mumusha medu vachitora mukadzi wedu. Saka zvakaitwa here izvo? Hazina kuita. Saka uku muri kudei? Uya ndirazi nomboita naye. Saka sei Tendai agare pamusha ipapo mutanga vapedzerana nababa vake. Pedzerana nababa vake vari vagadzise nyaya uripo wavanofanira kuripa. Nokuti nhasi unonyine mukanditi mambo Tendai ngaasimuka aende kuna baba vake. Ndovanda kuti ndipei umbowo hwacho hwamuri kushandisa hamuna kana chamuinacho. Umbowo hwenyu hwamuri kutaura ndohwe pamuromo. Chinobatika chaicho chekuti muti chokwadi Tendai haasi mwana womumusha medu, baba vake ndeava vari kwakati, hapana chamuinacho. Kana kuti munditi makanyorerana pasi kuti ndo zvatawirirana izvi, chibvumirano chatakanyorerana pasi ndechichi, hamuna chamuinacho. Imimi chamuri kungoita kamanzwa mashoko enyu ndobva mafunga huswa huri padhuze uyu mukati regai ndinohutsokodzera. Kozi mwana uyu handakakura achikuti ibaba? Yakura parakazotaurira kuti ana kwamanini. Naiwe Tendai, mashoko ekuti unombotiudza Gilbert kuti handina kukama nemi anenge achibva papa? Anomboti handina kukama nawo. Ndakubvira kuti handina kukama. Saka Gilbert ari kuawana? Iwewe besides nenyaya yekunzi ubve pamusha wakagara sei na Gilbert? Ataitogara zvakanaka, vaigara kutaundi havi tichigara kunoku. Taitogara zvakanaka tichoti wakauya tonomhoresana. Ndichitoitawo zvangu zvakaita kutoko. Magariro amamuchiita iwayo ekubva kare iwayo ngaamaintenwe iwayo kusvikira mapedzerana neuyo. Poita zvinyorwa zvinotsigirana nezvamuri kutaura izvozvo. Handii akati hapana, there is no need DNA. Ndikuziva kuti mwana ndewangu. Saka chivaika nezvinyorwa zvacho zviri kutaura izvozvo. Nhasi uno birth certificate rake riri kuti chii? Saka achazodiwi akada kuti achinje zita? Anozopachinja sei? Tata anozopachinja sei?
But zita rakada kubvisa nderenyuka iyi. Saka kana anofambira kumatare ari wega musipo. Tenge tiripo. But amusona kuti muri kupa mwana mutoro munofanira kugadzirisa kubva pekutanga. Haisi hazvikagoramba kusenza nani. Asi chinoitika ndechekuti agarisike nani. Iye achiti togarisana zvakanaka kubva pesava. Aiwa, agarisike nani. Isu nditogara. Tipewo zvitatu zvamunomuti agarikike naye. Mari? Tipewo zvitatu zvamunoti agarikike naye. Chekutanga, ine haanonesa baba. Imagine kuti tikasangana nemhoresa. Saka ndogara sei nemunhu asingatauri. For 34 years here. Baba vakanzi varupiwa zvinhu zvavafanira zviri parini. Baba vanga vanzi vangodzi kunofanira kuripa zvakati. Vakati ndichadii. Rini? Havana kumbopa deadline. Saka ngai nditofunga kuti ndodzokera kwaishe. Ndotaura kuti nyaya yangu yakamira yakadai. Patipaika baba vamadhete ekuripa ka. Mumapana madhete ka kana varipa kamogara pasi. Muchiwirirana kuti mwana odii. Kana makuchinyorerana mapepa ekuti tenda yako enda kuna baba wake muchinyorerana. Zvochizikanwa nyangwe tenda yakada kuzochinja senemu anenge ane mapepa ari kududzira kuti pakagarwa dare pakabuda chokwadi chekuti tendai mwana wekwanhingi baba wacho vakabvuma. Hatiti iye Mwari wobva vatonga. Sezvineiwo nhasi uno baba vacho vari kuti ndo baba vake vobva vashaika. Panonzi ipapo. Hapana kana chamakanyorerana pasi, vaitaura izwi remuromo wavo vachiti mwana ndewangu. Hapana kana DNA yamakaita, hapana kana chamunacho, munozopadii. Vari kumusha vasara vapenyu vobva vati handizvenyu zvamaitaurirana zvekubhawa hatizivi. Ndipo ndinozvinga kuti mapindura njeri ndizvona yatofundisa. Dzimwe nyaya dzatinongokurukura zvasiyana nekungoererana nhano dzemunda dzatiri kugoverana mumusha umu. Dzakunetsa nhasi uno vanhu vachiti takuda munda wedu bheki. Zvinhu zvenyu izvi itai muine hombo nezvinyorwa zvinotsigira zvamuri kukurukura. Muchinyorerana pasi muchiwirirana kuti ndo zvatawirirana izvi ngazviitwe pazuva rakati. Kana zuva raisina kuitwa kamoma uchibvunza munhu takawirirana musi wakati tikanyorerana zvakati sei zvisina kuitwa. Gadzirisana nenyaya yababa wake vasiri mumusha menyu uyu imbomusiyaiyo. Kana magadzirisa zvokoko muchizouya. Asi pamunouya apa pacho munouya nekuna mama. Unotenda kuti mandipa gwara rake. Ndangisizivi kuti zvinofunda. Pamakatonga kwamurapi makapewa mapepa. Mapepa? Echaji. Tinapuwa mapepa. Asi pandakambona sekretari wachona akanditi kana ndida mapepa. Yatokupai mapepa. Ndizvo zvamakagara nazvo zvotaura mambo. Zvinotsigira nyaya dzese dzipi. Idzodzo handiti mazuva akataura baba wachibvuma nekuti asei majajimende kwaidhimeni anofanira kunge aripo kuripa kwakanzi aripwe musi unoripwa newewo ndopaunobva taurwa saka mwana tichaita senani naye makurukura muri mbiri dzokwababa nedzokwababawo nedzokwababawo. Apa manzwa hanzi akazouya nerweseri. Kureva kuti unorambika. Umbowo unozotaurika unzi akauya nerweseri unozouya sei? Nhasi uno Gilbert adona. Baba vacho veuyu vadona. Chozodii paya? Chozodii? Imbosiyai zvokurwisana newe. Iwe wega bata muromo wako. Mirire zvinogadziriswa zvigadziriswa. Handiti? Kana baba vacho vataura kuti mwana ndewangu ngaauye mumusha. Vanofanira kuita zvinotarisira kuti zviitwe. Harisi basa rako iwewe. Baba wako ndoga variita. Kana vati uya kumusha kune vangu mosimuka uenda kumusha kune vangu. Baba vako iwewe ndo vanenge vachitaura izvo. Chokwadi zvinonetsa kuti mumusha mugare mwana asiri wemo. Zvinonetsa. Nekuti munogona kutanga kungorwisana kutongoita ruvengo pakati penyu rusinganzwisisiki kuti rwabva nekupi. Kana vatowana kumusha kwaanoti ndekwake, gadzirisai zvinodiwa zvacho kuti mugadzirise kuti aende. Chinosara chacho ndechekuti imimi mukaita zvokupusa musingazvigadzirise nenguva, achabata uri mupinyu bharowa yemimba musipa mwamafa. Mozouya kuti ndakapondwa mumusha mangu makapondwa munhu.
nemwana tiri kuti haasi mwana wemumusha muno, fambisai zvinhu zvoinde nguva aende kudzinza rekwake, nekuti zvechokwadi munorwisana nokuti akagara mudzinza risiri rake. yatopera mambo wapedza handiti vanobata vaita sei vanobata mushonga ndima uziva zvokuita handiti so kurarama menyu asi muchiita nyaya dzenyu mwana ngamboramba aripa kusvika chiro chapera chii chamwana ukumbira kubvunza saka ndodzokera kumba kwangu handiti mambo vati ndimboramba uchigara magariro ako paungori ipapo vachipedza nyaya dzavo but pane rimwe asibesa zengorengera chikoro ndogara zvakanaka nevanhu ndizvanzi ndogara zvakanaka nevanhu zvese zvataurika izvo ndosiyana nazvo ndinodzokeroga pamba pako uzogara kwangu wakaita vachifamba nyaya dzavo. Garisanai murunyararo sezvamaita nguva dzese. Iwewe nyaya waziva kuti ndo zviripo, chiregera kuti zvakauda wangokonzeresa mumusha maugere handiti ivano ukama hwakanaka nevamwe vozi chero zvichaitika mangwana kamucharamba muchisangana misha yakamboyanya kutaramukana zvakadiwe mucharamba muchimbosangana makakura muri mese 35 years muchigara mese nyange pauchada kutanga ukanotanga zvimwe zvinhu zvitsauko zvimwe vacho vava nechavanotokubatsira zvakanaka wanzwa zvandataura Gilbert ndazvizvo tendai musiya agare kumba kwake zvokuti munonongedzerana maziso muchikudzana mashoko izvozvo ngazvipere.